yeZimbabwe tinokupai nhau dzatiri kufambira dziri kuitika mumatunhu akasiyana siyana pano pa Sly Media TV. Zita ndinonzi Simbie Basa, Silvester mwana wekwatapfuma nei. Zvichitevera kusungwa kwemutungamiriri wesangano reJohan Masowe gore jena penyera nyika uyo anogara paplot 6 alifama munyabira vanonzivo vaIshmael chokurongerwa vane makore 56 ekuberekwa vakasungwa pamwachete nevamwe vavo vanotivo shingiriraye ngawafume ane makore 42 James Gwenzi ane makore 55 Zebedia Sigudu ane makore 49 Devlo Jekatsande ane makore 45 Aaron chokurongerwa ane makore 47 Wanda Kabaya ane makore 41 uyo zvekare Siribinio Chikurune ane makore 53 ekuberekwa vesava vachigara pamwachete nemutungamiriri wavo mufamo rekunyabira. Kubva pakabuda nyaya yekusungwa kwemutungamiri wegoro jena nevamwe vake veJohan Masowe yechishanu pari kuita barara manywa nehama neshamwari dziri kutsutsumwa uye nekuda kureurura hunapwa wavari kuti ndizvo zviri kuitika mukati meprazi iri rinotungamirirwa namadzibaba Ishmael. Vanhu vane mubvunzo wekuti kuna matarudzii kunonzi gura hukama nehama dzako nevabereki vako musange muchionana kunyange parufu. Vanhu ava vave kurova runhare kuno ku Sly Media TV vachida kupa uchapupu wavo nematambudziko avari kusangana nawo marenge nekugurwa kwehukama pakati pevadikani vavo nekereke iyi. Regai tirege kurebesa munamato sadzari chipora tiite hurukuru nevanzvadzi vari kugara ku South Africa tete munga tange here nekutsanangura kuti kumusha kwenyu munobva kupi uye motitsanangura zita renyu rizere mochititsanangurira kuti zvakafamba sei makadi zvenyu mukoma Sly ini ndinonzi Loveness Nyanyira kumusha ndinobva kwachivi kubhuku rekwanyanyira. Nyayangu yakamira yakadai mukoma Sly. Sisi vangu ava. Mwana waba munini vangu, munin'ina wa baba vangu, baba vangu na baba vavo mukoma nemunin'ina. Sisi vangu vanonzi Sostina Nyanyira. Nyaya yakamira yakadai mukoma Sly. Sisi vangu gore ravakauya vachizotaura nezvekuti havasina ukama. Vachigura ukama nesu pamwe chete nevabereki. Mukoma Sly sisi vangu vakaroorwa nemurume wavo anonzi Tapiwa Magura. Murume wavo anonzi Tapiwa Magura. Varoorwa nemurume wavo anonzi Tapiwa Magura. Vakatouya kumusha zveshuwa vakabvisirwa. Vauya kumusha vakabvisirwa sisi vangu. Vakabva vaenda kumusha kwemurume wavo vakanogara. Handisi kucharangariri zvangu kuti vakagara zvenguva yakadii nekuti inini I remember kuti I was young kana ndandisiri kuma 12 years 13 years ipapo nekuti zvinhu zvakatoitika kuma 90s ndokwakaitika nyaya iyi. Sisi vangu vakauya nemurume wavo pavakatouya vachitozvioneka ipapo vakauya nemurume wavo vauya nemurume wavo I remember kuti vanga vakabata my papers I like my form vachitofilisa vabereki my form ekuti ivo vabvume kuti hausiri mwana wedu and vachitaura kuti kwanda kuenda kana ndikafa ndinovigwa kwanda kuenda ikoko kwandiri kugara kumurume wangu ndokwandinovigwa imimi handisina ukama nemi. I remember kuti munhu akasaina mapepa baba wawo akasaina zveshuwa asi baba wangu anobereka inini I remember kuti vakaramba kusaina mapepa aya vachitaura kuti handingaitiswi zvinhu zvakadaro nemwana wandakabereka vakaramba asi baba wawo vakawamanikidza kuwasainisa mapepa iwayo vakawasainisa sisi wangu wakaenda kuma 90s if I'm not in mistake kuma 94 and chanyatsokurangarira nekuti ndaiva ndiri mwana mudiki papa ndichanyatsokurangarira kuti ndirini sisi vangu vachienda vakabva vaenda ende vakabva vatoenda
zvokubva pavakaenda ipapo havana kubvira vakadzoka kumusha. Saka hapana anga achiziva kuti Sisi vari kupi. Hapana aiziva kuti havana kubvira vakauya chero kubva pavakaenda ipapo vanomvira vakambozodzoka futi kuti vazive kuti vazikamwe nevabereki kana kuti vazoonawo vabereki kana kuti vazoonawo havani havana kubvira vakadzoka. Sisi vangu vakaenda zvachose. Saka ndiri kuzama kuda kutsanangura kuti izvezvi kutaura kudai pavakazouya mushure mekunge ndakuisirai message mukumasilai vakazouya Sisi vangu vakauya mushure mekunge ndakuisirai message ndakanzwa nebrother yangu inova last born kumba kwana Sisi vangu ivavo kuenda. Ndiye akatozondiudza akati Sisi hamuna zvamunoziva sister vakazouya kumusha asi vakasvika usiku vakabvava mukama kuseni vachibva pamba vachienda. Saka inini handina zvandaiziva kuti vari kupi and everyone panga pasina aiziva kuti vari kupi Sisi ava hakuna aiziva kuti vari kupi. Saka pakabuda nyaya yekwamadzibaba Ishmael ndo pakaita kuti iniwo mwoyo wangu semunhu aingoramba achirwadziwa nguva nenguva kufunga kuti Sisi sotina vakatoenda here ko Sisi sotina vari kupi asi mweya wakapinda Sisi ndeupi ko asi chiiko chakambonyatsoitika tairamba chingojikika mwoyo. Pakapinda nyaya yekwamadzibaba Ishmael ndo pakaita kuti inini pfungwa dzangu dzivhurike ndifunge kuti ko Sisi wangu saka zvichireva kuti ndiko kwavari because vakauyawo zvishuwa vakachekisa ukama. Vakaita zvese zvakaitsanangurwa nevanhu vekwababa Ishmael ndozvo vakauya Sisi wangu achitoitawo shuwa kumusha. Saka pfungwa dzangu dzaingofunga kuti and which means ndiko kwavari koko nekuti munhu wese waingofunga kuti sosina anenge akatofa nekuti hapana aiziva nezvake sosina wakatofa. Saka pakabuda nyaya kwamadzibaba Ishmael munhu wese wakangofunga kuti otherwise pamwe ini kunyanya zvikuru sei because ini ndinokufollowa and ndinofollowa zvakanyanyisa. Saka ndakangofunga kuti pazvichida pamwe Sisi wangu ndokwavari ikoko zvichida pamwe ndokwavatori ikoko madzibaba Ishmael nekuti vakauyawo zvishuwa vakasainisawo vabereki vakacheka ukama. Saka ndaingofunga kuti otherwise ndiyo chechi yavakaenda iyo ndo yavanopinda nekuti vainotopfekawo zvinhu zvewhite. Pavakauya ipapo vachizoita zvese zvavaita izvo vaiva vakatopfekawo zvinhu zvewhite ndo zvaiva vakapfeka. Saka taingofunga kuti ipostori ndiyo ipostori iyoyo. Saka mushure mekunge ndaisa meseji yangu kwamuri mukoma Sly ndo pandakazoudzwa nebrother yangu iyoyo ndiudzwa kuti Sisi sosi vanopinda chechi inonzi zita havana kutsanangura nekuti havatori zivo zita racho asi vakangotaura kuti mukuru wacho anonzi madzibaba moyo anonzi baba moyo noti madzibaba anonzi baba moyo. Saka anonzi baba moyo asi vane machechi kwakaita kubhulawayo kukwekwe hanzi kunonzi kuchifuti kumwe kuchivhu nekuti so far vakatozotaura kuti ivo vari kuchivhu kumvuma vari kumvuma noti kuchivhwa ndaita mistake ipapo vari kumvuma saka chechi yamadzibaba moyo inonzi iri kubhulawayo nekukwekwe nekumvuma asi vanonzi baba moyo. I don't know kuti baba moyo hava vari mumwe chete here namadzibaba Ishmael handizivi ipapo handina ruzivo nazvo asi ndongoziva kuti chechi yacho inoita zvimwe chete nezvinongoita ekwamadzibaba Ishmael nekuti mawira akaita Sisi wangu achizosainisa vabereki vachizochekesa hukama ndo zvimwe chete nezvakangoitwawo nevekwamadzibaba Ishmael. Saka inini pfungwa dzangu dzaingozifunga kuti Sisi wangu vanenge varikoko kwamadzibaba Ishmael ndiko kwavari nekuti mabudira zvakangoita ndo maitikira akangoita Sisi vangu vachienda. Saka vanonzi vakauya musi wa 14 January ndo musi wavauya kumusha vakangosvika usiku vasvika usiku ndobva vatomuka makuseni vachibva which means havana munhu wavakaonana naye havana kuonana nevanhu vakawanda wanda vangoonana nevanhu vari pamba ndisingazivi hangu kuti kuuya kwavakaita vakauya vachizobata maoko here nekuparira panga kwaita vabereki nekuti vabereki vavo mai vavo vanovabereka baba vavo vanovabereka vese vakashaika baba vangu inini vakashaika saka
ningati havana kana kumbovera vakauya kubva pakaita vanhu vese ivo pakashaika vanhu vese ava havana mbovera vakauya kana kuzobudikira kana kunzwika nezvavo saka munhu wese waingofunga kuti munhu akafa asi ndakazozvinzwa right now kuti sisi variko havana kufa nekuti vakatosvika kumusha muswa 14 January. Tete loveness ndiri kuteerera ndiri kunzwa mahurukuro yenyu asaka iye zvinei zvichitevera nyaya yese yamanditaurirai ndoda kunzwa kuti imimi pane shungu dzenyu ndepapi takanangana nenyaya yehama yenyu Sostina. Pane shungu dzangu mukoma Sly, pane shungu dzangu ndepekuti taidawo kuziva kuti chechi ichechirudzi dzinosvika pakuparadzanisa hama nehama. Mwana nevabereki vake vosvika pakuparadzana. Nekuti baba vakasvika pakushaika. Baba vakashaika 2011. Ndopakashaika baba vavo, baba vasisi vangu. 2011. Mama vavo vakashaika last year. Baba wangu inini wakashaika last year but one. Havana kubvera vakauya. Havana pavakambouya vachindauya kuzobatawo maoko avabereki. Kana kuti communication zvayo kuti vanzi vaicommunicate nevabereki. Vabereki vakasvika pakufa pasina kana mubereki wavaicommunicate naye. Saka taida kunyatsoti tinzwisisewo kuti chechi idzi ichechirudzi dzinosvika pakudai pakuparadzanisa mwana nevabereki vake. Kuparadzanisa hama nehama. Nekuti isusu kuti toziyawo kuti chechi inongonzi ipostori. Asi kundizive kuti ipostori yekwani. Atozivi kuti ipostori yipi. Maybe inongova ipostori iyoyo yanamadzibaba Ishmael. Atozivivo. Atombozivi. Nekuti vanongopfekawo zvewhite. Kwavari hakuna unoziva. Hakuna unokuziva kwavari. Kwavanogara kwacho kwavanonzi kwavari hakuna unokuziva. Saka zvinhu zvinorwadza mukoma. Zvinhu zvinorwadza kuparadzanitswa nehama nekuda kwechechi. Zvinotirwadza kana isu mumhuri medu zvinototidya moyo. Kuti Sostina wakatongoenda. Hatitozivi kwaari Sostina. Saka zvinotirwadza. Mukoma Sly, ini shungu dzangu ndedzekuti tinyatsokunzwisisa. Zvokuti dai zvaibvira vaigonawo kuwanikwawo vataurawo side rapo. Tazivavo kuti vari kupi. Uye chechi ichechirudzi. Aiwa tinotenda nehurukuro yamatipa vanzvadzi. Tinotenda kuti aiwa nemina mato zvichasvika pakuti nyaya iyi igadziriko sezvo nyaya iyi iri mukati memapurisa vari kuongorora ugaro huri kuitika palili famu panotungamirwa namadzibaba Ishmael vanotungamirira Johan Masowe gore jena penyera nyika. Uyewo zvekare imwe nyaya iri kunetsa tichiri papurazi rimwe chete iroro palili famu inyaya yekushayika kwaprofesa Muwate avo vari kufungidzira. Zvoti vakaita zvekupondwa vakamunwiswa muchetura inyaya zvekai iri pano pa Sly Media TV yamunokwanisa kusvika pa video section muchinzwa zvizere munenge navo achitaura nekutsutsumwa kuti vakawana madzibaba vapondwa vachibva vavigwa hama dzavo dzisina kuziviswa asi pakuzovhukunura kwavakaita guva ravo vatenderwa nemapurisa vanoti ivo vakawana muine masringes uyo zvakare muine chigubhu chakanga chigubhu chemaheu chakanga chisina kuzara uye nehembe dzavakanga vapfeka dzakanga dzine ropa zvinotaridza kuti uye pave nekufungidzira pekuti profesa Muwati vakaita zvekupondwa. Tinoti mweya wavo ngauzorere murugare. Kana muine hama dzenyuwo dzamunofungidzira kuti dzakatsakatika zvisina tsarukano vachigara mupurazi iri kana kuti mune kutsutsumwa nemagariro anoitwa mupurazi iri kana kuti imi munogara mupurazi iri muri kufungidzira kuti muri kunyeperwa kasungira kutirora runare panhamba dziri pascreen muchitiudzawo zvamunofunga nezvenyaya iyi. Hapana divi ratiri kutora revari kugara mupurazi rekwa rinotungamirwa namadzibaba Ishmael uyo zvekare nevari kunze kana kuti nevanonamata chinamato ichi. Imi makasunungukawo zvekare kutipa umbowo nedivi renyu. Zita ndinonzi Simbi Yebasa Silvester mwana wekwatapfumanei. Rambai muchisubscribe paSly Media TV. Bye.
ndisaziya kubuda pa TV hakudi masiv Sly Media TV yandisquota ndirimu street ndazoona ndapa news ndakawandirwa name of views Sly Media TV mandichinjira angu my dreams Sly yo ya Sly Media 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 kuchinja vision ya mageto youth kuchinja life ya mageto youth Kuti panzira semageto youth Kuti pagwara ramangwana rakanaka Sly yo ya Sly Media